Saka rege mani wewe. Unomona sema same team. Ezini chisekuru oshombole. Amiyani chinomonera unga chiwoyo ma same team achona. Because pane zvimwe kamgengo wangu. Ndinogona kupedza kana weekend yese wakazomba padeni. Usina na plan. Kaya ukanisangana unoona na bhora remaniyo. Ko plan ine basa reine bhora naisekuru oshombole. Wangu, yona utando unoona mtambo sina kana koko pino ngabvumere wewe. Wangu madoka na dhululwezia. Ubaka. Neamana. Sekuru oshombole askana. Ndisirewo bhe wangu amana. Ndandati musare muri tuna sekuru, but you guys insisted. Saka the least you can do, guys, is to keep quiet. Yo Bridget, kudada kwako kwaiko. Kudada nokakumana kako kanomota chete. Aiwawo. Sekuru. Aisiriyo nyaya chona yoyo. But tofanirwa ngoitwa zvinhu zviri proper so. Saka bhe, usati wadzokera kuAustralia kudai so. What's up? Uri kusiya wandispoila sei? Anything for you, baby. Anditi uri kuziva kuti apa handisi kuenda kuAustralia here apa. Anditi ndakakudza here kuti ndine job offer yandakaona kuCanada. So I'm actually going to Canada. Baby. Kure kwese uko here sha. Unobohwa. Saka minute maid ndenda kutengerwa nani? Don't worry mdiwa wangu. I'll be a phone call away. Chero chingava chicha unenge uchidaka. Just call me. Ndobva ndakuitira order yemari ndokutumira. Baby askana. But unonyatsoziva kuti nini zvekudya zvimasadza andimbozvideni. Zvinondiitisa ma-acids. Then ndichida kutodya kana ari ma-coated biscuits. Aiwawo. Sekuru mati. Aiwa ba, ndataura bazvangiri. Be, saka what's up for today? I don't know you guys. Ini ndatongodecide kuti zuva ranhasika ndiri kuspenda nemhuri yabhe wangu sezvo kamangwana ndiri kukwira flight kuenda kuCanada. Saka anything you guys want ndozvatichaita izvozvo. Owo. Arigwa kuona shamwari. Inoziya shamwari ka. Paribe chinhu chindinoda kunge spa shamwari. Unoziya ukanendesa hako kuspa. Kwai kunenge kune kwasikana kwakanaka fani. Kunenge uchikupfanya so wakadika rako kunenge munhu ari kubayiwa dhepu. Really sekuru? Saka the only thing you wish for is a massage kuspa chete. Owo, kwai kunopulizira kuwana huye. Aye. Okay sekuru, consider that one done ka. Ko kana ndaenda kuside uko. What do you wish kuti ndikuitire? Unotumira mari shamwari. Ndombonyazogeza shamwari ndofeka sutu. Ndoenda kubhawa. Ndombonyazohumwa. Apa ndisingabvunze bakachenji. Ndechindoti ikweyo. Ndinorewe basa nazvoba. Okay. I see. Kobe, what's your wish? Be, ini ndakakuudza kare sha. Kuti I just need a girlfriend allowance. Handiti wakazviti unondida here. Which means you must show me kuti you are able to take care of me. Saka let's start with girlfriend allowance. Kana wadzokera ikoko baby, I want you kuti undisire girlfriend allowance every month. So that unokwanisa uri kwakeroti yekutaona $25. Ndoisawo news ekumakumbo nemumaoko. And you really know kuti lightning cream yandoshandisa kuti ndisaite black inocosta $40 per month. Yeah, that's all baby. I'm not an expensive person. Saka mbwa, handinozvinzwa futi izvozvo. Unotitenga mafuta ekubridge $40 zvinhu zvakaoma kudai so. Ushomori nyarara wazwaka. Nyarara. Newafuti murata ndogona kushinga wanzwaka. Guys, maukanga wamawana tinombosangana nawo kudhenu. Makufunga zvemanews nemafuta ekuyuza nezvekudhakwa. Sati boy here. Sekuru washombole. What's on your mind? Wona kamzulanga. Usateere zvekutaura netimu rweziya. Wona iwe wakadzokera kuside kweziya. Ninga nebhuchero kwamagumbo weziya. Chako yokungobatwa kubhucha iko kweziya. Ndine chimanje kawangu. Iwe chakongesa mari papepo makaunde kwamagumbo iko kweziya. Neni suku nokuteta ngobaya kwamagumbo. Tinotora midhiki inoendera nemari yaunenge wabhadhara. Vanodhiliva akafuta kwamagumbo achona. Wakadaro mzukuru kwashaka. Unenge wageza maplates. Ukonzwa mfana wangu? Okay. But unenge uri kutotaura zvine musoro kaiwe. Continue. Eka, ndonyaya yachona yatikutaura nezvayo. This bhucha kari kugranola egg-specimen shops. Vanotengesa all kinds of meat weziya. Kabhucha kanogeza maplates kako. Masoseji weziya, hobo. Bo zvekuti, chicken bo. Nguruve straight from the farm bo. Nakanaka beef bo weziya. Type yese nemutengi wakaderera. Wakati allowance kuti every month unenge uchitengera muri kwamagumbo ikoko uri kuCanada. Unenge wageza maplates rege. Sekuru washombole vari right though. I think I need number dzekwamagumbo ikoko. Ndozopota kana ndichikutengerei muriwo, ndichitengerawo kana mukoma kana ndaa kuCanada ikoko. Baby, pane kadress kandakaona so mutown. Nyarara yonyongono yakoyo. Uda kadress kutodini. Iwo shomore, iparego namba yekwamagumboyo. Kitira kana enda kuCanada yoka, ozotengera chenyama. Ai. Ndiburutei toni. Buruka wangu. Nandiyasaba zvona ni. Saka rege mani. Ndipewo kanibhoro wawemonerera. Neamana, hapana weketazi wewe. Sekuru washombole. Zvabva nepiwo izvozvo. Mukutaseko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support.
tokukumbira guys murambe muchitsigira tiri kusubscribe kuyoutube channel yedu ukangobaya button rakani chete unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors meziya kwamagumbo buchari enda yoglenora apa specimen shops munotenga kwamagumbo guys mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama kwamagumbo nyange musiri muzimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys mujoine membership pa youtube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. That way mune masupporta isusu PSTV entertainment zvekutodaro chasinge tigadzira maspecial videos anoonekwa nemamembers edu kuyoutube chete. Facebook tokumbirisawo guys please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo yesaya makaipa timu rangu neamana.